hatingati kwakanaka ndona yatanga takuunganidzira iya hamuna kuzonyatsotaura mangoti tichasvika ikoko saka tina kuzoziva kuti yange iri nyaya kana chipfisa mayefonzi ndona uyu kutonetsa kumba ikoko anongogara akapfeka zvaanenge akapfeka izvozvizvi kana kuti kubikirwa chaiko chaiko hatichatombozviziva takutorarama neraisi rekutenga rema 75 cents dai ina zvori kubvunzwa nzi kowai kuri kudaro handiri kubvunzwa here mvagana muchizivana dzokirei ndomborunga meeting kuti yarunga meeting ndokutotanga kutotaura for the past 3 months handina mbobvira ndamunzwa achitaura munokomunicata sei ndotoisirwa message kuti ndakuenda norara handitauri dai futi imwe nyaya yekutondishungurudza ndeyekutoti handichazi murume pamwe varume kozi ndeichingorohwa ndichiitwa sendichitukwa kumba ndichinzanzi rumwana mudiki kwandiri rumwana mudiki kwandiri apa tizvozvo zvinotaurwa handi munoziyana ani makabva kare maingoziyana but izvozvi zvakunetsa manje samba mafunga todini bamuni inini ndanga tati ndimbouya ndimbovasiya kuno ndozodzoka after 3 months imi kana mamukana mamutaza isusu tichamugona plus ikukusiya munhu 3 months ndokuti 3 months akawandisa inenge ichirimba kana pane kanhu ndikanga chimboita ndakatanga zvangu last week ndakatanga martial arts last week saka ndambonoita 3 months dzi because ndovanga achitepanda 3 months kuti ndipinde black belt zvinei nezvatokutaura kungoitirawo pakuzodefend akaone pakudzoserana kuti zive square nemukadzi kozi amaitira acho zvazvinobabatsira ndokukutsika zvakadaro iwevi murume anonzi anorohwa but chero ivo bamunini mukaendere kunoitira mashao asi kuda kudzoseraagarai pasi munotityisa ndakatotanga last week naanzi sensei tawanda so yekumbaya kuitira kuti mungozodzosera chete izvi zvekuti shashatinemakoromera manje hativhundutsiri uyu mwana wandakamba makoromera ekurohwa baba vanga vagara vazviziva zvakuindira kumashaudzi kuti vagorwa mwana wazvanzi yangu kungodzosera wakuzi kuti ndeichimurova manje pana vanhu vandokuzodzoka manje ende makada kutonditisira nharo manje ndouya ndokurova imese ipapapa nyako manje kozi nii ndanzwa nokurohwa kumba kwemuchita zvanomuchita munoda kurohwa kwandei ndichitmunoda kurohwa kwandei ndichitwa ina ndisi tichivhundudzira manje mamuda kutraita sei kungotaurawo semunhu ane hasha kungotaura semunhu ane hasha chava ndakakupondeiponda imese ipapapa fona ndiani